Takuchicheka maningirine edu manje. Spone edu time yedu yakwana. Yapa unopisa boss ndandavarairwa. Wow. Wonderful. Wonderful, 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 wonderful. Yo atozokwanisa mascone aya. Vanogara padhuze vaya munobvumidzwa zvenyu kuya kuzokwata. Vanobvumidzwa kukwata. Anakwata tinovada edu. Nakwata tinovada saka hapo ningwa kubudisa mascone ako waisa ako pekuti angopora ari. Wozo avhara kana apora. Look. Mascone edu buda kwaita buda zvekuti. Very nice. Saka apa unoshandisa self raising yako kuita mascone. Self raising haidi baking powder. Kana usina self raising unoshandisa cake flour. 1 kg unoisa 4 teaspoon ye baking powder, 1 teaspoon ye salt, 1.5 cup milk, 250 grams margarine, 1 teaspoon salt. Vari serious nekuda kubeka mascone vanozondibata nyatso vanyorera recipe pasi. But for today ndizvo zvataita vana vatone lunch box yemangwana. Ngatochemera kuti ye mba muna chingwa. Baba havana kutenga chingwa. Iwe uri mukadzi ane maoko zvingabude. Vana votoenda kuchikoro.